Yevi tinokutendai nekutsigira kwamunoita Dare Remachinda. Ndimi munoita zviendeke pazvese pasina imi tingadai tisipo, asi rutsigiro rwenyu runoita tilook forward kunge tine imwe episode every week. Hatitombodi kurovha nekuda kwerutsigiro rwamunotipa pazvese. Naizvozvo tinokutendai. Ndoda kuti ndingokuudzai kuti program yedu yanhasi yakatisiyana nemama programs emazuva ese. Zvataita unoziva kunzi inzi muraiza tiri nyore, and vana vakawanda mazuva ano vari kutora zvinodhaka. Vatora zvinodhaka zvinoafekta dzimba dzavo. Saka taita mhanza huru kunge tine testimony inobva kune mumwe munhu akashandisa zvinodhaka zvomukanganisira marriage yake, asi akazowana rubatsiro kuti marriage yake iendere mberi. Saka nhasi tine testimony yatinayo, murume nemukadzi nemufundisi vavese kuti vatipe testimony yavo. Chatinoshuvira paDare Remachinda kuvaka dzimba, a better you, a better me, a better Zimbabwe. Tinokutendai. Usakangana 22 December izuva guru kwatiri isusu veDare Remachinda tese takaungana kudai. Chiri kuita musi 22 December tinerera tinoti dare guru, topedza gore zvine style. Taungana varume tambotaura next year tichaita sei. Vamwe vanongotaura maresolution asina kana chinouya, but resolution yatida kuita paDare Remachinda, ngativakei Zimbabwe, ngativakei dzimba dzedu, ngativakei mhuri dzedu neDare Remachinda. 22 December tikuti tagadzira form raunokwanisa kuregister online. Form redu riripo, link riripo rakanzi Dare Remachinda Conference registration online. Tinotenda pazvese, ende kuti zuva redu rive guru kwatiri. Vanoda kuti partner, vanoda kuti vachiadvertisa zvinhu zvavo musi wezuva guru iroro Dare guru, tikuti bata nhamba dziri kubuda ipapo dzakanzi chipo. Utaura naye kuti indinoita zvakati, anokudza taiwa tingatipatinei nenzira yakati, tinotarisira kuti muchauya neuwandu wenyu. Saka waregister ipapo tinokubvunza mari yako unokwanisa kuibhadhara sei uyezve rini. Tinoshure kuti ibhadharwe before tikwanise kuita logistics zvokuti zvese pamunouya zvinge zvakaungana. Ngatisanganei paDare Remachinda, ngatisanganei registration form riripo, link paDare Remachinda page. Tinokutendai richange richikandwa mazuva wose page yedu yeDare Remachinda. Ena unolika page yedu Dare Remachinda. Vavhangeri vangu boys dzesimoko dzagadzirira. Ngatipinde muprogram yedu kuona macomments akutanga kupinda mbichana. Musakangana nhasi tina Bishop Sivia netestimony yavativigira nhasi. Love shouldn't hurt. Tinokutendai, ngatipinde muchirongwa chedu. Siyabonga. Yevi ndimi mabose, ndimi matsimudza, ndimi matsvidza patiri muzuva ranhasi. Rutsigiro rwenyu pazvese tinodada narwo, tinorutenda. Maita kuti Dare Remachinda rive dare pasina imi tingadai tisipo, but ndoda kutenda kuti page yedu inokura ne10,000 every week. Ndokuda kwenyu, ndokumbira munhu wese iko zvino ari kutiona live, enda unolika page reDare Remachinda Facebook. Ndimi matisimbisa pazvese, tirambe tichikura. Kuwanda kwedu hanziva kuwanda kwakanaka kwakangoipera kupedza muto, but hapana uri kupera apa. Muri kutitsigira pazvese, muri kutipa maideas pamunombopopotawo pamba tinoramba tichidzidza, pamunomboisawo macomments enyu tinoramba tichidzidza. Musakanganwe Dare guru musi wa 22 December mune yese pazvese. 22 December tikuti murume wese ari kuwanika aripo ipapo, zvakawanda zvachadzidza. Tikuti zvose tagadzira application muchaona mucomment section, uyezve tichanoramba tichiposta every day muDare Remachinda. Register ipapo tozati tinani ari kuya tigadzire zvinofambirana newe. Anogona nge iri equipment zvokunyoresa, stationery, zvese ngazvive zviripo. Tizeti tiri kuvingwa nevanhu vangani kana ari matishedza tichagadzira eDare Remachinda. Tizive kuti tiri vangani, titambe tese tichiarani. 22 December takasarudza zuva reholiday kuti mwana wese anga aripo, magweta aripo. Kana pane zvinonetsa, vamwe vadyirwa madzimba dzavo nemasmall house chichi, tikuti nguva iyoyo panenge pachidzidziswana. Ndo mukana wacho ana chiremba vanonzwisa nezveutano. Akumana hapana chinhu chinorwadza wakagara nemurume wako mumba ongokudza kuti svondo rino iri kuramba. Ngatinzwisei chii chiri kukonzera kuti irambe. Ndo zuva racho. Tikuti mabusiness unogona ngori muri une business idea, a brilliant business idea, but ukushaya kwekuitengesera idea yako. Tikuti ana mabhizimusi, ana vane mabusiness makuru tinenge tinavo musiyo, tisashayike tinge tiripo. Uya neidea yako yebusiness yako vatiendese kumberi. Tinokutendai nerutsigiro rwenyu pazvese. Nhasi episode dzakuma 40 something parutsigiro rwenyu tikuramba tichiwedzera. Chandingangotaura chete muzuva ranhasi chete, nhasi pano pachanakidza, lero pazakomeza. Ndinavo vamarufu, makadiko vamarufu kuri sei mvangero. Tinotenda Shumba. Tinotenda Mvangero. Fara yesa. Vamparinga munse murungonzeresa comment section tiri mutangira pe last week. Gweta rangu kunse kweta. Shumba zirize. Kuba marara kunse. Thank you. Sakangaloti basibi ya mfundisi Sibia, Bishop Sibia varipo tinenge tinavo vanoumbiridza zvinonetsa mumuri. Pane pachapinda pachikamu chedu chechipiri chinotera tinenge tina mfundisi Sibia timbodzidza zvakawanda kuumbiridza vakiridzo nesimba radzo yemuri. Apa ndataura maalbum eSummer Chezo.
vakiridzo ukwiritse but chishona kudzava kwechishona tinokutendai nerutsigiro rwenyu tisatambise nguva tipinde muprogramu yedu parutsigiro rwenyu pazvese tenda boss Frank Munese kozoita director Mabledza Mr CH Big Boss takatarisira Christmas kuna Big Boss. Thank you boss nekutichengeta kwamunoita maita dare machinda riende kumberi nokuramba muchingowedzera chete tikuona mamicrophone ari kuwanda makaipa Big Boss. Thank you very much. Munhu wese ngalike Facebook page yedu dare remachinda zvigoneke zviendeke ndimi vanhu vacho pazvinhu zvacho pavanhu vacho ndo dare remachinda ndimotanga yakatanga last week dzatakataura last week timboita recap pane nyaya dzakanetsa mucomment section dzakatsviriridza nyaya idzidzo mucomment section pakati imi makati chione nyaya yekuti yekusiyana kweage kuti kukuru ndiani because vari kupira aiwa bamunini varipo vanokutaura bamunini varipo vanokutaurira kuti chakaipa chini unokuwadzwa chinokuwadza chinhu ichocho kweta vange musipi tikotanga nini aiwa legally hapana issue, they just have to be 18 and above. vari smart kweta vari kutiza kutuka vambaringa takati no paage normally pakukura kwedu mukurarama vakadzi mukatarisa relegati manyire kuchechi vakadzi vanoita china every china vanodzidza varume tinongoti tiri varume tikurana dzimba dzedu saka vakadzi vari ahead saka ukatorawo ari pazasa zvinokubatsira because ukatora blazi wako hazvizobatsira. But what we said also how to add with that hatina kuramba shumba hatina kuramba kuti azviite kuti marriage haimire pane ando wake muhombe handiti iye ari bamunini hapana chakaita sei hapana chakaipa uye akati ndakanzi bamunini hapana chakaipa but tiri kuti kukurudzira tikukurudzira kuti murume ngaanga ari muhombe as we see also even pacreation week jai pakasikwa munhu Adam ndiye akatanga kusikwa tere Eve kurova kuti murume ukatasa Abraham naSara vanga vakasiyana 100 years ne 10 years yes but Bible inoti Sara paiona Abraham aimuti ishe aimuidza ishe shewe inyaya yeage manje because kuti uchiti shewe manje mudiki manje I think pane ndahondo so akaita muhombe at least respect kanodi kana ende inoti wasikana vane 18 years anenge achinzi ari kurowana nemukomana ne 31 watori mechi wachidhonzana aine 18 baba achiti ada kuroorwa yose usati aine 18 uyu mukomana ne 31 so you can see kuti vakadzi vanokasira kumajwa asi hatisi kuti kune vakapinda kuti iwo sakaone kutamba kana kubuda no kana one zvigure but hapana kutamba hamusi kuita zvitenari pana vambarika moita chaipo pese uyu ari kuita macorrections but akauraya hanzi mwana ari kumba kuteerera kuona zvakawanda ya no love haipinda hayo paage but kurarama tabvisa love paside pakurarama it's easy kurespecta munhu ari pamusoro pako than kuti uri pamusoro uenda pana ari pazasa umuti mudhara naturally already kusiri kumarriage iwe uri mudhara kuna mufana kadiki uchikoti boss mudhara zvakangooma saka chiri easy kuti ari pamusoro ndiye anoremekedzeka maka newe uri dhaza uri mudhara wepamba ipapo gara na blazi wako pakaikwa but ndimbokuvunza mamarufu kasakana na wiki nomadresa uchiti dhara ndizvo chachingwa baba chingwa chako achitukwe mafanizi na tinotenda dare remachinda ndo program yedu tinoita marecap of mastories atakabata last week imwe yatakabata last week murume anotamba round ari kupera kwemwedzi every month atamba round murume anotamba round makataura zvakanaka but takatsva mucommunity section vakatiuraya but uza chinonetsa shumba ka alright watamba round rako uzooneka wakanyarara pati inonzi ndakavharwa majarini uri kwakarowa majarini ako kuround akauya ari 2 pafanira majarini 3 wotosese majarini ribaba chingosirawo madam batsira naimo varume ngavatambe maraundi tsvakawo zviri nani hazvirevo kuti tese tingaenzane level redu rekuwana nekudii but kudevelop mindset is something big hazvirambidzwa kuconnectana nevanhu vanofunga zviri big vanoda kuconnecta zviri better than kuti uri kumajarini nesauti ukavharwa majarini odii ozamai mwana kuti vandiuraya majarini gweta your take
Legally hapana hapo mosha but but I think the point is but Sunny is I think zvazvitaura nana Mvangeri as a man it's good to dream big. Nothing wrong nokurongika kuti unomurefana na groceries but I get worried if that's your goal for the entire 12 months. Because remember yeah, but remember as a man my responsibility they go beyond just my groceries. Which means we can either be entertaining each other says or we can actually be challenging each other. But mature, grow up, do something better. Because remember, kuda already around the mare. But now the moment can order simbis for my around the grocery and one. I don't know. Yeah, I should go put legally. Maraundi varundume. Yeah, I think I know atina kuramidza maraundi but tichikutaura type yeraundi yacho. Because yema grocery I think I mean kana ipana inandisandambosangana nayo kuti ndingakanda round yegrocery. This is the first man here. Ndiye unochanga round yemagrocery unongochitamba nemadzimai. Yeah. Saka I think kufadza madzimai I think ndo nyaya chinenge chitika. Bozi ndo pachaitika nyaya yaita kuti kukaita round kuzonzi kwakaitwa nyaya round kuti. But kwakaitwa round futi. Remember mother round. Unozorwa round kuround. Haya. You know the story mkaza itanzi baba itanzi 2 liters nese ende 2 teaspoons zemafuta. Ukaona ma grocery round wasvika pa level rokuverenga manamba ema teaspoon manje. Ndizozo. So as well as we don't know without downplaying his contribution. I just think we need to elevate the level of seriousness. Right, because right now I was on dream Marie ground. I actually get worried from that side. Okay, you around $20 in age. Well, I get worried with 30 days ago person who shandise iwe. Eh, was 30 days ago na zako na kundubita utinga sugar. Baito ipa. Mpaka ipa. Matemba edhora anenge ari mu 83. Ngatisimisa neighbors zvimwe. Anenge ari mu 83 mukapera. Akaita 72 unouraya munhu. Uriwo kumaraundi kako. Area ya field rako uri kumuseti. Mufield mako. So tinotenda papa age tata clear legally over 18 ball. Yeah, wait. But pakaipa. Practically. Pane hondo. Apa maraundi angatipfurei maraundi varume maraundi eshuga grocery ngatirwei maraundi takataura emombe embudzi ehuku ndizvo uchirwa ndo maraundi ako ekeshi uchikandirana mari but hamuna kuita fame machinda panyaya age mati kuti mukadzi ave mukuru kwauri womutuma zvinonetsa amukadzi wako handiti but mukadzi wako but mukuru kwauri but achatumika kunge mwana mudiki zvaunongoita because naturally it's easy kurespecta ari kumusoro that ari kumusoro kouya kuzasuku pane patoda mweya wamwari tikuti tikumarriage yagara ichinakidza nguva dzose panyanyobuda tunyaya tu when the chips are down manje ndo panonyanyotaura tunyaya utu panito maarguments ndo paunozoona kuti iwe uri muduku age gap ratutaura makore mangana asi maminutes around mahours atuti munhu mombe hanzi akangoita 1 year older than you atori ma1. Yeah, you know, I think one thing we need to do, let's get feedback from the inbox. Vanhu ngambotudza vakarorana kuhombe kwaari. Kuti how's been the experience like? So on the next program tomboshare my experiences. Also toda utofunga kuti ana baunini vari pamawanika. Ivo rotoenjoya mudara. So I think let's get feedback. Okay. Tinokumbira rutsigiro rwenyu. Munhu wese ngapinde kuinbox akarora munhu mukuru kwaari atudze how is the experience like? Zvakafanana isapatina here. Kana kuti pane pamwe pazvinomborema. Tinokutendai nekutsigiro kwamunoita padare machinda. Ngatipindei mumubvunzo yedu yatinayo yesvondo rino. Tinotenda nerutsigiro rwenyu pazvese ndimi mune yese. Ndimi vanhu vacho pazvinhu zvacho. Dare ndo zvinhu zvacho kuvanhu vacho. Tinotenda mubvunzo wokutanga ndingainimbotanga nemi nhasi vamarara. Uri kutanga ndowechigweta gweta vamarara makadii ndakakuonai padare remachinda ndikudawo help yenyu ndine hanzvadzi yangu she's been married but marriage didn't work out and they separated but did not legally divorce havana kudzimisa muchato because the husband ari kungotiza it's been 4 years now murume atova neimwe mhuri akungosungirira hanzvadzi yangu because right now there's a guy ari kuda kumuroora but he can't because of the wedding contract. It still exists. So marriage certificate itori game rezvigore kana isashandi. So this I want to show you kuti mutemo uri rough sei. Ukadrop a dead like now. Munhu wakarorana naye musagari mese. Paunofa munhu ane certificate ndo anonzi ndo surviving spouse.
So iyo zvakushanda iwewe kumaside ukoko, you're pretty much doing it for your surviving spouse, especially if you're careless enough to live without a will. So a will can override that. the will can change everything. Oh, Okay. Yeah, it can change. Ma-victims. Oh, I will can. Kudzidza baba. So mistake rich guy. Ndo vamunonzwanzi chi no ninga akafa. Kozobuda munhu akapesera kugara naye 10 years ago. Uye akabata certificate. Because as long as that certificate is now cancelled, history valid. Come on. Muchitori legally married. So zviya zvozonzi takaramba nobvunzwa nzi makadivorce ronzi no takatongosiyana hamusati marambana. yes. Ukadorora munhu iyeye utori nemukadzi wemunhu. Une murume wemunhu. So the responsible thing patisane kana zvadhakwa kana une bepa, let's formally divorce. So kana munhu ari kunzvenga there's so many ways of doing it. Number one, you can apply for what is called substituted service. In other words, anongoiswa notice newspaper. Then in case youendera mberi. Yeah, notice from newspaper. Unoverengera newspaper uri wakuramba wewe. So substituted service inobatsira kuti chi kana anyanitsa. But also now you can also do even an application ulaiwa last known address yake ndeiwe. Mapepa eniso last known chi address. But right now kana wakasiyana nemunhu musamboita majokes. Divorce. Yeah. Divorce, I repeat pasani, divorce. Because kusiyana na vanhu ngozanzi it's over when the formal processes have not been completed. It's not good. Zvafanira munhu anzi chaos game wonda ndakarora unokurorana pamutemo. Muri kuchaya mapoto. Yeah, so I think Chaos game home. Chaos game home ayo zvavasa zvizvo. Sorry, koko munhu akaramba kurambwa, sorry. Hakuna zvodaro. So mutemo unoti. So mutemo unoti ani tinenonzi freedom of association. So kana munhu wanati handichada, chiriwo chitoda. Mutemo hauchagona kuforsa uyo asisada kuramba newe. Alright. So ndikangotaura no marriage is irretrievably broken down, one of the grounds on what I have lost love and affection. Zvatopera. It's enough. Iwo kota ugonotaura no ndine love kana apera power ndo energizer nopa energy drink. You can't do that. So anzi kana tapera love toita bluetooth. Toita bluetooth hotspotting ya hotspot yangu. So I think the responsible thing for everybody, whether you're male, female, sure, madzimai vanaona chiri chona mama tokutendai. So divorce, formalize, terminate. Right. Tinotenda kuti avatadzidza. Kuti anataura but munotishiko vamuparinga. Yeah, was a challenge in society ndeyekuti ari kurambwa akaramba kurambwa ndosanda zokasika nguhakira. Pane nyaya. Ari kurambwa akaramba kurambwa. Saka vatisunungura kuti unongoti handisina love. Unoramba uchiti kudini? Dara aripe love. Handina love yapera. Pamarufu. Kuchechi munoti zvigure zvawajoina hapana munhu anorambwa. No, ndinototasa mutsamba because mutsamba uratidza kuti nyaya iyauya nemunhasiri muridzi wenyaya because ari kungokonfirma makuhwa kare ndio timu remakuhwa ratinyorera ari kungokonfirma zvatakataura kuti vanhu havarambani ivo wacho havana dambudziko varongonzvengana vaita because vanhu vairi tsano ndivari kuradzii wavo asi vairi vari right because dai anga because saka advocate vari kutoti vamarara kuti ramba because vanhu havanyorerane kunorambana kurambana hakusinyorewo mwana kurambana hakusinyore shumba but isi timu remakuhwa tiri kuona tiri kunze tiri kuona vanhu vachitamba tisiri kuti wati dai varambwa varorwana ningi but vanhu havarambani saka iko zvinezvi what will happen ndezvekuti murume uyo ari kutofunga kuti first wife yangu ini ndiri kuita zvandiri kuita but handidi kufosa kuti ndinosaina mukadzi ndiwangu iwe ndinotomuda ende kuramba nechibepa charo kuti ndikakuona uri ikoko kapatanosvika handinamborambana naye buritsa waona kuti uri mukadzi wangu saka iwe usanyanyopinda takuda kutaura newamwe wanosaka netimu rakadai usanyanyozvauda kuti titobvunza makarambana here tione divorce paper pane pakadamburwa here ndo manyengero wakutoita kana wada kutora munhu womunhu anenge achiita nemapepa kuti ayonosa akatoita manyengero atakutaa uchiona kuti wobva watoita motoita maafidhavhiti ekuti akandiradza vavi kuitira kuti kana musi wauro uzopindira wacho wabatwa kuti ndine mapepa ndine ndakasainiswa apa pose unorohwa baba mukadzi womunhu so isusu of course womatare wari kutendera isu wechechi tiri wari nedivorce isu wechechi tiri kuramba but of course hatina zvatingaita nyika ndokwayaenda but yonaka shumba uyu ari kuchemera uyu adaurorwa but haasi kurorwa kuzi mapepa akamusunga hanzi pane pepa charora futi arikuita rafu manje aita rafu kandikona but ndikuti uyu akasungwa nebepa bepa ndo rakusunga munhu kuti arege kuita sei
arege kuenda next phase of his life of her life. So dai tagona varume vari kuita easily maneuver munyaya idzi, murume atone mumwe because haabvunzwe mapepa, asi mai vari kunzi vane bepa ravainaro. aiwa mai ndo vari kuisisa pepa ngavaende kumfeso. Aiwa zvisinganyore kashi. Uyu akaita mukadzi wake. Ngaateere nepepa racho Do you know kuti when you look at makezi edivorce, vanofaila divorce kazhinji havasi varume wakadzi. But now zviri kuweza mudara. Now zvakwese. So Patsani, last week on Thursday there were 69 cases muHarare muno. The divorce. Yeah. Hamsutaura Bulawayo, hamsutaura Chinhoyi, hamsutaura Mutare, hamsutaura Masvingo. And by the way, this is in the public domain. Unongoenda painternet, unongoti JSC cause list this week. By tomorrow or Tuesday, ingatobuda list so. 59. Public. 69. Yeah. Ine varume wangani. Aobo. Point iripo Vane mungani 69 vakasununguka. Point ndarotaura ndeyekuti. Point ndarotaura muzati kana chinhu chafa. Let's get into mode yenyaradzo. Basa ravo harisoro kumutsa zvitunha. Kutongoviga. So sometimes we need to accept chafa. Let's bury it. That's why we are. In basa rangu hakusi celebrate my divorce, Patsani. I need to clean up. So that I ensure that if you want to move on, you move Isi on. basa redu kuresurrect. Imoresurrect. Chakaipa shumba. Wakadzi isu varume tinoita zvinhu zvinoita kuti mukadzi atozoenda chete kunofaila kuti handichade, murume anenge achingotiza. Bosi varume kazhinji wakadzi vandanisha. Wakadzi vandanisha. Nyamweni pandaikura ndaisaona kuti hapasina chiri but hapana munhu wandairambana naye ka. Ndaitozongomira kurambo. Wakadzi vandanisha. Asi ione kwachingotiza. Kochiramba kamunhu. Aiwa mudume mani. Nemudhara aipedza akumesera magumbezi kuti mukadzi abhuyikane. Mukadzi aiwacha baba. Dhara yakati hanzi masikiri ese apera. Amena akamutipa kuti setera imomo. Adzibusha fodzi mukadzi was even ka murume akaita zvaita vakadzi vadzamara vakatogadzira statement rekuti ndakugarira chi ndogarira rangu wana murume handisina basa but musha zvakaoma kututa wana shamwari wodzokera kumusha kwako uchinzi wadzoka. So I think divorce is actually destroying. We're destroying zvinhu bachiriko chiriko Chiriko, but also Baba, I think at times if something has become physically abusive, don't sacrifice yourself to keep someone warm. Right now kunaona vana mamarriage certificate achatoaura isu because hausi kudiwa, waredzwa every sign kuti hausi kudiwa, wamboitirwa masign urungosimbirira chiti. But you find majority of the times it's actually easier to give advice out. But wazopinda mutsoka dzake kana truth be told hakuna munhu anoda kusemarriage zanyibiro. But at times uzona zviri mukati pakashata. Saka ndizvozvo foundation is very important. Matangiro vanhu ngavatsvake nezviri proper. Tinotenda ndo dare remachinda usakana 22 December munhu wese baba chese chiri muno muziva kuti ngatiungane tigare pasi timbotaura zvinoendesa upenyu hwedu pamberi zvoendesa nyika kumberi tipanane mazano. 22 December pane chifomu chatagadzira chekuti munhu wese anokwanisa kurejista ari ega. Vanoda kubatana nesu mumarketing chichi musuyo kuti pane nhamba dzatinoisa dzakanzi chipo. Taurai nachipo akudzei zvese zvaanokwanisa kukuita kuti wait party tiendese dare guru kumberi. We're expecting you. Takaisa 22 December because pane vamwe vati tiri ku South Africa vamwe tiri ku UK but tinenge Christmas tinenge tiripo ipapo. Ndo saka tesa 22 December register tizeti tireva ngati tigadzire stationery tigadzire material materials zvezuva racho munhu wese anga ane chake. Mvunzo wechipiri uri kuya kwamuri vamparinga guys help nenyaya iri mufamily. Murume akaramba kuchengeta mwana and the lady grew up achichengetwa kwamai vake. Now she's about to get married. Mukomana wake akuti baba vako nehama dzavo vanofanira kunge vari involved, ndo vanofanira kutiudza date nekwekuya. These people had zero contribution mulife yemusikana uyu. Mukomana uyu haasi anyanya here kupinda muma-issues asinei naye here. The lady has ended the relationship nemukomana. Mukomana ako yakwatira nasekuru achiti I can't lose here. Varume rudzi vanoramba vana and want to be back panoitwa chakanaka. Vamparinda era choda kurektwa fast. You know wabereka mwana una hanya naye hauchengeta udii panozororwa I want to appear. To me une problem, une dambudziko. Learn to respect life. Ndiwo wakabereka munhu. Oza imbozvisa mutsoka dzemwana ari kurambwa nababa wake uri wewe. You can't handle it. Saka munhu mwana wako rwadziwa iva nemoyo wekuva munhu akabereka.
right, machallenges ekurambana nyangwe akaraiza warambana namai vacho kwete nemwana, haurambe amai nemwana, then oda kuapia pada kuti mwana ane breakthrough, ada kuroorwa ane such kind of a father to me, even panoroorwa mwana kana akashedzwa kushedzerwa formality, but you are not a man. Type yarume ina ndoafarisa. So ndine mumukomo wangu panyaya yemutore mukadzi akaita mari kudarika iye mukomo wangu abatanga kumuvigira mwana bvanoorwa nemumurume komo ngati achituvira mavese nokuona mwana ndokumbura kuita sei, akazoguma asvika pakurema kuti handisina zvandichaita, handidayirwa, handitwe sei, ndikaenda ikoko ndogona kukanganisa imba yeikokoko, probably mwana haasiri wekuwasibani ndakatochidwa zita akatodzonza vanhu mabo wako, saka atotaura kuti ai nyangwe zvavaita nyangwe akaroorwa it's okay, I've given up, I've played my part, ndaedza kuti ndinyanane nemwana wangu, but mai vacho varamba. Yeah, vanenge varong ndo the mother side, because baba ndibaba no matter what. Pane zvine chekuita nerudzi rwake mukuroorwa kwake mwana uyu, kana baba mawarejecta mari aikavhe every part maissues elife. Kune anongoda munhu ngonza aripo ndiye baba akabereka munhu, your biological father apapinde mari inokavha mudhara yeye, apauye munhu ane love yakanyanya, ane zvakawanda anokavha nzvimbo yababa wako. Muzati haangaine mwana izvezvi mwaangaine mwana ndeye kuziva baba wake even wasina mari, even wanoadoptwa nemudhara ane mari ka, but shungu yongoona anonzi baba wako akakubereka, chinhu chocho chinomubata mwana, you see. Saka vanhu vakasarespecta mavalues iwayo hatina kwatiri kuenda. Ana amai baba womwana ndibaba womwana, baba wemwana mwana wako ipapo inini handina side randobata. Both sides let's respect vana vatakabereka, tivade tivagamuchire, naivo mwoyo wavo une shungu yekuziva kuti akandibereka ndiani. I think vamuparinga vataura side riri very important. Maybe mutsamba mukomana aruda urora ndiada kutsurwa apindira basi ripai ada kutsurwa, because iwe kana une musikana wako wauinaye handiti wauda kuroora, une mari, une cash, unomuda, ane masituations eupenyu, hausi bachwari nekuti zvakamira sei vakuti uya anga achitya kuzororeswa kechitudzi mabo wacho no haisiyo nyaya yacho kuti hanzi musikana nevanhu vari kutaura ndo vabereki vangu audzwa nyaya, ndo vabereki vangu ndo vakandichengeta, ndo vanga varipo, so vari kuti tibvise mari. Mukomana aifana kuuya panzvimbo obvisa mari semauzi vari kuitwa, hakuna anomuti hanzi unofana kudzora futi mari kuti hapana anomutora futi kumugadza futi daro kuti hanzi tipe futi mari, no, because musikana anoriliswa ka under the custodians of the parents, pane vanhu vari kunzi vabereki ka. Saka aya mafamily issues ekwaari kunoroera, iye ngaape date rake rekunoroora, ndikuuya kuzoroora musi wa25 mhuri yokurongeka, akangosvika vanhu vakaungana, ndo vanhu varipo munyaya anongopinda ndiro yechikandwa apa, pane anenge achitonzi baba padare iroro, ika padare pane anenge achitonzi ndiwo baba ka, mari ichitoiswa. Bosi munhu wako funga kuti apinda tsikwe nembiri akarambwa nababa, akuramba futi neanogona kuroora necapacity. Saka uri kuona kuti musikana uyu ndiye atori patight now. Saka kana wada munhu kunyange ane masituation mira naye woti ndinozobvisa mari ikoko, ndinokanda mari, kana pane zvazoitika tinotangira ipapo. Come on. Ika bozi munhu wako, ika ndo tichatangira ipapo. Kana baba wako akazoya achida kuti hey tichataka kuidhisika kuti mudhara nyaya yemari yauri kutaura iri kufamba sei, wakutobvunza kapozi unewo uya musikana kuti ndaonawo marriage yangu, ndaona kupotera ndichangewo mhuri, iwe wakutaka kumutsondora futi. I think ndototoa sekuti mukomana anga atori gorawo futi, akatona pokutizana pakati ndakuti hadzi akabva atora pakati atichati musikana akati kupinda nyaya dzisiri dzavo, musikana bharamba mukomana kuenda kunana sekuru manja bhebhi rangu ndichiri kurida, musikana ati kupindira dziri kana iye akaronga akaita nyaya yokuti akuenda kunana sekuru kunri, because musikana kuti iwe uroora kwandakuratidza, awa ndo vabereki vangu vandoziya, ita zvauri kuudzwa instruction pakuroora unenge une munyaya, mari ichitaura, wana baba vanenge vakagara zvinhu zvichiitwa, kana pane zvazotanga kuitika vana sekuru vacho varipo vari kutaura kuti iwe ita zvauri kuudzwa, vana sekuru kuti zviriko here zvauri kuita, asi ari kutobvunza kuti zviriko here, hausi wakunyanya kupinda here maafezi emhuri, isita kuudza mastructures ari around, because I don't think kuti pane pachino maafekta. Kana tezara avaine nyaya wacho yakumba anogara nawo pasi kuti mudhara mamusipo, asi nhasi togona kupewa sadza umupangurira sadza udya ndizvozvo. Goita your take. Legally, all right, it's fine. All right. I think there's a difference between a father and a sperm donor. Okay. But what differentiates you from being a planter and a father figure is responsibility. Come on. Vanoberwa nenzira dzakawanda pasani. Vamwe vanhu anga ari majolo moments, mwana akabuda.
vamwe anga ari chipande chakaitwa chinzi zvinokumba kune pressure mwana akabuda. I think we need to be able to separate vana nedrama rema-adults. Come on. Yes. Kuti okay, at an elementary level, relationship idere yanga ingori purely transactional. But the transaction aribuditsira mwana. Do the honorable thing. Mwana ngachengetwe. Yeah. And a number of people who are watching us right now, but they are hypocrites. Vane vana right now who are kuchengeta. Kuchengeta mwana unobotora chiko school fees. Ensuring kana pane chimwe basic needs. So the same way you plan for your own children, with your spouse, wherever, do the same. Come on. And secondly, one of the things that we need to do, it's also good to actually have a setup where you need to avoid my double lives. Where kunenga wanga mwana gari secret. Akasi kuzikamo. Ndo zviri kuwadzisa izvo. Ndakangoya vese kubuda Shawa kune vana 3-4. Are you ready for this? Akati nosiyana naye. Because she's not ready. She's not ready. Because right now hapana need unyebera munhu utano. Nyatso declare marights ashamwari. 15. Ini andri busy. Andizvo ndakamboita busy. Ndakamboita season. Ndaita season. Vanobudetsera chi? Ma blessings. Vana chumo hwamwari. Ma blessings ere. Bishop Sivya Matayo. Ma blessings. Okay. Right now Patsani is tinaona one that same reality. Even out of wedlock, my blessings. My blessings. Vana will still remain my blessings. Chiro kada out of wedlock. My blessings. But adizo. So Band of joy. Aiwa chowadi. Boss you know if I Band of boss treat karozo Patsani. Vana vanda vari kurari bitter. Come on. Because Baba Wacho is not even proud of you. Because he's not proud of what he did. But the truth is, you can't afford to ignore. So let's come back to Nyaya. Truth be told, Patsanika, when you decide to be absent, be absent. Come on. Kana don't decide on indirect absent, chitongoita consistent absent. But imi mgwete Nyaya ndataura mkumongo akaitiswa absent iyachida. Yeah. So now chinoitika manje, remember vana vanoweaponizwa. Maweapone kumazisa. Vana vanoweaponizwa. So kana mukadzi aida kufixa usually maintenance court. Maintenance court unotula 1000 yokusapura mwana. And the next thing, next level of weaponization, hauna access. Why on earth does someone have to go to court? Like seriously speaking. Yeah. Because baba vane right yokona mwana whether right kana kuti the only ground ndekuti baba was good and it's not in the best interest the mwana kuti aone baba wake. Yes. But it's cruel kuti vamwe vana vanoenda kuchikoro vachinzi baba wako vari kupi handisi kuvaona. So right now, many women who are watching us need to repent. Kokana mwana chinjwa senem. Again, kana zita rako iwe riripo iwe. Because remember kana mwana ari below 18. Anzi vakatora birth pa nezita remkomo wangu anditi. But pavakanetsana mukadzi ane mari anochinja zita nesemi. But remember as long as zita rako riri pa birth certificate as the father, you are the guardian. Ndikuti mwana akatozochinjwa zita. No. Those things you can always fight. You can always fight. System yedu pabirth Patsani ndiyo kuti uyo ukaita mwana iweyo mukadzi akatoresa mwana birth kana usina kubvuma iwewe zita rako hariguniswa pabirth ndo mutemo. Your name can only be added as a father if you consent kuti I'm the father. Kana mwana ashandisa surname yeko mudzimai or whoever you want, kana wada kuzoti ashandise rako iweyo surname, the process is simple. You do what is called legitimization, where you are now identifying as a father. Automatically the surname changes to Slant. Azvirovi mari. Azvirovi mari zvito, but tindoro zoso. Chete. Otiperekedza but the point I now emphasize Patsani is let's not weaponize vana. Yeah, that's true. Like now unoona kuti uyu mwana aitwa inonzi alienation yokuti pretty much a lot of feeding is going on. No baba wako chakati baba. That's why one of the dangerous things, fighter is adults but leave children out of the drama. Come on. Isu ngatipedzerana kuti kudo urichi rukamburisi chichi ngatipedzerane but mwana zvokudziye baba akazodai soka save them the drama. Because zvinozoitika ati vamwe vana vakatanga kuona baba based on the information yavaudzwa vati vane a different perception altogether. Why is it certain girl children when they get to grow they've got a very negative perception yevarume? It's because of the narrative yakafidwa. Varume imbwa varume chakati iwe unoita 4 varume uchinzi imbwa futi so imbwa dzinonovhima nadzo but that's the narrative rumtaona hey varume imbwa hakuna munhu ari nehappy marriage anoudza kuti varume imbwa musamana akaenda chiexperience chake muroti uyu mbwa ndi Bruno chai kana ndi Boki. So I think in the case of your brother,
It depends with the level of fight, but that's one of the easiest cases if you want to get access. It's close to about what 7 years, 8 years. If you want to get access, it's very simple, by the way. Any magistrate court is a children's court, you can actually get. But the point is it worth it much? Is it worth it? Straight now. Watoriwa mwana umpiwa unzi umuone pasina rudo pasina zvokumanikidza. Now that's the problem. So you find mwana beyond a court order. That's why it's dangerous to raise wrong mwana in court. Kunzi kune order maintenance route but $80. Alternatively mwana afuna kuwana every Saturday na 2 or just run a 7. That's failure. The moment 2 adults have to involve a court over the welfare of children, you failed. Yes. Doesn't get better. You failed. It's powerful. Yeah, you failed. So I think baba wakata asuna involve. Ngawaita stay away. Even Maria. Remember, human beings person generally were greedy. Wanakonda ana conscience. Chiro basina kusave ana cent. Ata atotambira mafudza dumu. Anokurwara urusambo rwasaromuzwa in your lifetime. Because we're greedy generally. So advice is simple. If you are dating somebody, they better know how you're raised. Like zvatola na mvangiri. Inonzi family patisaning. Kwa wakarirwa ndo family yako. Yeah. Fuso. Tinotenda mubvunzo wedu wekupedzisira muchikamu chedu chekutanga ndataura kuti tina Bishop Sibiya vanotiudza zveumbiridzo, simba radzo nevakiridzo yemumhuri, kuti mumhuri mune setup yakaita sei. Varipo Bishop Sibiya. Zviri kuitika tichipedza mubvunzo iyi tichashedza Bishop Sibiya netimu ravari kufamba navo timbodzidza zvakawanda zvemumhuri, tozoshedza boys dzesimoko zvakare pekupedzisira. Kuita mazvekuzonareta. Tinotenda bvunzo wangu wekupedzisira uri kwamuri vamarufu. Urukuti naive dari help nenyaya yemaholiday iri kuuya iyi. Mukadzi wants to spend a Christmas kumba kwavo. Last week iyi akatotanga kuti my brothers and sister vari kuuya kubva ku-UK for the holiday, saka vakatiti tiuye tisangane kwana mama for Christmas. So I just said this time around tiri kuenda kumusha munhu wese. Kana usingade unoenda kumba kwenyu wega. Ini nevana vangu kwangu. Mumba hamuna mufaro. Ndakaona ambuya texting kuti Mkwasha tiri kukumbirawo vana paholiday and I knew akavaudza. I didn't reply kusvika vauya kumba ndikavati mama no problem tozoona holiday yasvika. Yeah, I think nyaya haisungomira paholiday chete. I think pane katsika kagara karipo kekuti mukadzi ane zvaanoita murume asingaudzwa anozongoona madecisions aitwa. Because now what's wrong kuti vanhu vaende kuholiday nemukadzi. Bhaibheri inototi murume achasiya baba wake namai wake onamatira mukadzi wake. Mukadzi haasiye, anosiya murume. So it's natural. It's natural kuti wakadzi waramba vachikudirecta kumba kwavo than kudirecta iwe kumba kwenyu. Unonga watiita iblessing wana mukadzi ndikutaura it's natural ndizvozvo. It's natural kuti mukadzi anyanyosapota kusaidhire kumba kwavo than kuti asapoti kusaidhire kumba kwenyu. Iwo ndiwo unotozoita balance. Saka baba vanenge vanoti wari kukaukira vakati kanyanyoenda vakasira. I think akanyanyozviita akawanza simba stereke. So zvaigona kuti aigona kungoronga muchinda kuti tatiita shamwari isusu tine program yekumusha handati hanzi kumusha tiri kuenda. Saka aigona kuti tinoenda day before tongonoona vamwe manhiro toita se tombuda isu Christmas tiri kuenda musha, kwete kubva avhara kawani. Bozi ukavhara kawani waita kunge une nyaya dzaunadzo. Murume anofila challenge kakuti apa ndatongerwa imba yangu. Ndizvazvataura aiye ari kudaro bozi mukuru kadzi ndo haangodaro chete panyaya iyi. Pane zvakawanda zvinotomboitwa nemukadzi achiita madecision. Bozi mukadzi atoronga kato program hanzi yatofamba. Iye ari kutoona chinhu chacho chiri kutoenda iye achisara akati iwe uri kuenda kumire chinhu chakuna kwamuri kuenda. Ukaona murume akusachidhinda ari kuona kuti pane speed dzakawanda dzakuramba dzichito ari kuti ndakudheererwa maura undijairira. Ende mukadzi manje uzvu wakadzi vanotaura kumba nyaya dzese dzaunoita. Saka uchifanira kuva careful even musuwo panofa mukadzi uroza panotaura toripisana zvinzi pane bhuku ratina roda kuverengwa. Alright, pane bhuku roda kuverengwa. Hanzi bhuku rakuwaridzwa here hanzi inuko. Hanzi haasi kuigwa usika amboburitsa Mkwasha ngaaburitse mbudzi. Mukadzi anotaura kumba kwawo. Hanzi wari kuramba baba Tinashe. Wari kundirambidza. Taurai nawo. Mkwasha unotozonyara. Handikuona chinhu chacho chakutomunyadzisa because now even akada kuti nhara achienda uko. Wakuti hanzi asi takamufondere mubvunzo kuti asi pane patakakutadzira here ko usati wapedza kuroora wani takambotaura nyaya iyo here wakutanga kutoisa maissues munyaya yako. Saka watopa tight. Saka iwo zvaunofanira kuita ukangoona kuti mukadzi amhanya tari naye pasi kuti shamwari kana tine plan yekuenda kumusha. So zatichaita isusu tinoenda day before kana kuti waudze tinoenda paboxing day. Yes. Christmas
tichadaiwo but tinouya kana tiri kuuya panew year kunobva watongovhara chinhu chacho ukachivhara uchiwine because nyaya yacho even iwe wamagumbezi waroka munonzi hai makaramba aiwa imakaramba takaramba chikonzi yatonyaya saka iwe saka ndakutoti kana kuti ndikamburenga achangaenda kumushamarriage baba ifadza madzimai mukadzi ngaafare bvose mukadzi akasafa ndosaka bhaibheri ichiti varume idai vakadzi wenyu wazviona saka you need to show you do it with respect and with love even uda kuramba so that mukadzi andikona wamhangarirwa manje wamhangarirwa kuti aiwa maingwana tiri kuenda iboxing day tainzwa fadza madzimai cyclone fadza madzimai idei mukomana uyo aiwa hatizokutaura iyoba handiti mataura zvokufadza aya but haisi mukomana uyo mukomana uyo aubiipa tozopedzera nemaparika pichifuka rikatimbodzi gweta ngavatanga vanozokoti legal but you know what Shumba let's say waenda kwatsana kwaambuya wosvika tsana wako variko unofanira kudzidza ndinoenda kaitiswa tsana vari kuya kwamai wavo ni kwangu handakuenda bozani mwe akaenda kwaambuya akabvunza kuti ko ana tsana vapo zvikanzi uyo kuitiswa akaendawo kwaambuya andoriona zvatotaura tioni wakaitiswa saka ukasvika ana tsano variko wakutodzidza kuti kwedu kunofanira kuendwa but after all alright kanya zvako but ambuya kuzoti tipei vana ngavanzwe kuti muri kurongei kumba kwenyu varespect amba yako kwete kuti tipei vazukuru vana ngavauye kunoko ngavanzwe iye mukadzi ngaanzwe kuti baba tiri kuita sei Christmas kwete hanzva dzangu dzekulondon dziri kuya isina ana tete kuchegutu chinhu chinorongwa mumba menyu concerning holiday baba as the head and you azvinoda kuti kana ari head ari kudzvanyirira vanokanda maissues patable kutobalansisa sei holiday new year toendawo christmas toendawo kwete kuti hanzi tutodiwa tese ana budhe kulandana ari kulandana ari kupinda papi kuda kutyisana ngavauye pani ngavazotisisa vakarorwa kuno that's true in fact one of the things about ruto ramaparinga vanhu vanonakidza nekunzi cows came home but they also don't like the dimension the cows bring mombe dzakabhadha wakatofa iwewe hauchavi kumba kwenyu iwewe wakutoigwa komurume wako yes so the dynamics they actually change mombe dzakatenga zvakawanda dzakatotenga zvakawanda including the rights dzokuviga iwewe kumba kwedu isusu so wakaona chavanoda onda chirungu chekuchata weignora kuti mombe idzi dzine maimplications adzo kuti marules ka akuchinja achisingori marules anongotedzera yatovaimba iri separate ine madynamics ayo but vanakawanda the moment iseti imba ine madynamics onzi muri kutibatirira so chigame ichi vanakaona chavari kusainira apa ngavange vari willing to also follow the rules of the game. Yeah, it's powerful. Because remember, why is it one person anoendesa mombe, the other one was nokutambiwa? And let's be honest. I know, let's be honest. Anotokotora. So right now mombe idzoka dzine zvazinounza. Yeah. Dzine marights azirutaura kuti iyachi yembe that's why anochitora sene myako iwe. Atori ma implications so nakawanda. Imombe dzakaenda idzodzo. So nakawanda manje vanozoda chirungu chozi I think imba yemugwasha. First, like what he was saying, you also need to hear kuti pane zvamakaronga here. First of all, machizodzizvo. Ichokuwadere vamarufuti. Simukadzi akaenda kumusha kwavo Christmas. Ana John nana Peter vakatanga vai. Ndonguva yacho. Aya kana kanga achita pressure kabozi tatisisu. Isu tataudra kudhila nenyaya yake yanyo. Of course we see kuti mukadzi amanya. Aifana kuita mastructures akutaura kubvunza baba tikuita sei wana mama uri tuye but ndikufa tikaenda zvakanaka chichi ndizvo iwe uzongodisana kuti anonga ndifare mudzimai wangu afare chireka ndikumudayo tozokavhira kwedu uchiita kuti uchibalansisa but ukaona mukadzi akuramba akatsika akutomhangara nyaya yacho akutomhangara kuti wakutozonzwa makosi ako yani oguma issues saka uyu mukadzi aifana kuti akanzwa watongoti hatisi kuenda oto iye ndiakuenda unomanager vanhu wake kumusha kwake kuti kwete kuti kuexpose kuti taurai nawo watotomhanya watoramba chi amene zvataura iko kumusha nambo yavatoya zvirambikeka hati iko kumusha kwako watokuenda kwacho kunobho kunani kwamboriwe iko musha wacho wadonga amene zvavari kunei osho waka kwambuya kune
hapana chawiracho saka tikuti wadzidzwa boys esmoke tikuti zviri Angori nemakuva chete. aka zviri natural kuti madzimai ade kuti upushe because mukadzi anenge anoda kuona macredits kwawo kuti iwo asvikaonzi magrosari Murume wangu auya. motikari murume wayo. madzimai zvakakosha handiti. But also going back to what Vamarara was also raising, I think also kana wakunoroora varume vanopinzwa musituation yekuchajwa roora vanoita machallenges now because kana unoroora munhu iwo pfungwa yako ndeyekuappreciata chinhu chawapiwa kuti ini pandadana nemwana wenyu ndagutsikana kuti mudziyo we wakanaka ndiri kuda kuuya ndikupei zvandinazvo. Yes. But ukanosvika manje kwatinozwa kunge kunoroorwawo list racho rinotokudza kuti kutoti tapinda zvigure saka ini ndichibato ndichamubata kumwe chakavhirawo kuno because imi kwamakapeka ini ndichadhira neyai kuno kune munhu wenyu wamandipa but rora inofana kunge ingori in appreciation Mutual yekuti kuti iwo zvawaona handiti imhandara switi hariri purastiki ndo charifunura uchataka urisisina ndiwe saka uri kuti zvichiripo zvautorezvo kazvisisika inini isi tiri maprinsi Akana kuti kadoro rakavhurwa mudara. So but the point utaura yada kuemphasize umana. doro rakavhurwa Eda uko ndopera kuti parisi kuti ndozoona apana patakavhurwa kuguteka manje chero unorepota fraud mapurisa aitangiki mudara. Randa kajira. So now you find kuti unokopinda une forgiveness padhuze. But I think the bottom line in advance. Bottom line, I think communication is very easy. Yes. My holidays anopinda muna December anotanga January. So you've got lots of time to plan. yeah So now wonder we don't plan. Zvinozongomukira makumbo. Ndoba ne problem baba. Tinotenda dare remachinda ndo program yedu ndo chikamu chedu chekutanga toda kuti timbozorudza boys dzesibongo tina Bishop Spear vamboya kuzotiudza nekuvaka dzimba nekuumbiridza nevakiridzo simba radzo zvese zvinovakadzimba timbotaura na Bishop Spear vambotiudza kuti mudzimba makamira sei uyezve rudo runofambiswa sei. Ngatisangane muchikamu chedu chechipiri boys dzesibongo dzinodzoka muchikamu chechitatu ndinokutenda Ndosongowedzona. vavunini yevheve tinokutendai nerutsigiro rwenyu pazvese munoziva patinoshedza Bishop Spear vanenge vachitaura nenyaya dzerudo. Bishop swaga iri kumberi pakati Bishop tinofara patisana tinotenda Bishop many a times when you come you teach us about love kudanana mudzimba kudanana muupenyu kudanana pane zvese zvatinoita nhasi ndikuona kuti mativikira vaenzi vamauya nawo Bishop tauya kuzodzidze chii nhasi kwamuri Bishop Spear? nhasi tauya kuzoinspaiwa pane zvakawanda. Yes, inspiration. Kugarisana kwatinoita mumba kwete zvematextbook beds but practically ndauya nehama dzinotsanangura practical things kuzviita sezvazviri. Yes. Yeah. Okay. Tinani nani apa Bishop? Iye hanzvadzi yangu nanzwa zita nderechindevere uyu mukwasha wangu Edwin kuri sei Edwin? Tinofana nekuya standile mujanisiswara uzipirere siyabonga ngokubuya kwenu. Vari kuti uzotisise chii nhasi wakuzoti inspire nezvechii because zvakawanda zvatakataura pamakauya last time mufundisi wangu Bishop. Patakataura paipe taingotaura zvinhu zviri theoretical. Hatina kumbobvira tanyatsoratidza kuti ava vanhu vakazvirarama zvegender based violence asi vakabuda mazviri izvezvi vakugadzirisana vorarama mune zvakanaka. Pamunoti gender based violence zvinhu zvakaita sei zvatenge tichisangana nazvo Bishop? Kana tiri kutaura nyaya gender based violence tiri kutaura kuti muZimbabwe zvakaonekwa kuti 2 in every 3 women vanorohwa. Asi kurohwa uku hakusi kurohwa nemunhu wemusango, kurohwa nemunhu waunodanana naye, munhu wawakagarisana naye. 2 in every 3. 2 in every 3. Pakaipa. Ngoma Edwin zvise ngomongo zviripo nekuya kwamaita naBishop ndoziva kuti Bishop vanenge vandombogara nemupasi vari kutauraiwo kanzilai chii chaiitika kumuupenyu wemukoma Edwin?
Okay, inchitanga kusangana nemudiwa wangu ndanza nda ready for marriage. Makatomanikidzwa ere mudhara kachichaitika? It's not like that. Ini ndogara Umbare, so Umbare togara mumaflats. Techigara homes hanzvadzi nevazukuru small apartment. So inchisangana nemudiwa wangu akanoita +1 pamusoro pemhuri yange iripo. pamusoro pemhuri yanga iripo. Atomutorwa akapindira. Atomutorwa apindira. Saka akauyobva tatanga kuraro pasi mune vazukuru nehanzvadzi wemumu. Saka for that time zvakambotanga kundinetsa kusvikira ndakubata zvinodhaka. Kuti situation yepadhende yakutuma kuti mbate zvinodhaka. Chida kutry kuti situation imboita nani. So patime iyo yanakatanga kubata zvinodhaka, mukadzi wangu ndo patime yanga kuvhunza manje kuti murume wangu, what's the plan for our future? Apa mukadzi atomumba? Mukadzi atomumba. Saka time iyoyo zvese zvaitaura zvanga zviri right, but nenyaya zvinodhaka zvandaibata zvaindiirritata. Ndaiona kunge ari kudenha kana kuti because inini pandaibata zvinodhaka ndandingori muzoni yangu yanga ndingori okay. Ndandisingade kunzwa anything. So iye aingoramba achingoti what's the plan for our future? Zvaitondibhowa, zvaitondiirritata zvekuti sometimes taitoita noise mumba pambacho ndaitomurova. Kuto zvetsiva chaizvo zvinoda kundijairira iwewe. Bishop. Mabasa patisana. Zvinhu zviri kuitika mudzimba umu. Ndosaka vachiti hanzi chakafukidza dzimba matenga. Zvinhu zvakawanda zviri kuitika, vanhu tinosangana navo vachiratidza kunge vari kufara, but zvinhu zvinenge zvichiitika mukati umu zvakaoma. Zvinopushira kuti zvisvike ikoko Bishop. Patange tunyaya kuti murume afire kuti ndini ndiri superior in this relationship. Chii? Zvinotangira paudiki hwedu. Tichiudzwa tichikura kuti ava ndo baba ngavagare pasi, musikana tsvaira geza maplates, mukomana akagara pamwe achiona TV kana kuti achitamba nelaptop yake kana kuti nefoni yake. Zvotopinda matiri, zvotokudzwa mune zvakadaro izvozvo. Saka mazoona kuti Edwin ari kutaura kuti kana kubvunzwa kana kupiwa as a question inobatsira, nekuti madzimai edu aripo kutibatsira kuti mukanzwa zvaibvunzwa nemudzimai zvazvine chekuita nekuenda mberi kweupenyu. But isusu manje nekuti takakura titori nemindset yekuti ini ndiri murume ende handibvunzwe, saka ndokwazvinotangira ikoko. Saka zvimwe zvese zvatakuona taakuona nemagogorosi background yatakakura tiri mairi. Waifila ngori kuchallenge ere paikubvunza zvinhu zvemumba zvaita sei? Ndaitoona kunge akuda kutunga stereki, but yanga iri nyaya yekuti zvandaidhakwa nazvo achitode munhu kuti anenge achingoti zvakati. It's like anenge achitoita noise. So patime yacho taigara tikachamutsana. Sisi, maresponsibilities amai makatarisira kumurume wenyu amaiona kuti asi kusanganikwa nawo ndeapi? Chaisakufadza pamurume wenyu? Chaisandifadza panga kuita zvemadrugs ichekuti rudo rwanga rwatosiyana nepakutanga. Zvinhu zvasiyana, ndandangogara ndichichema nekuti chero ndikada kumuonesa ndegunotanga kurohwa kana kutukwa ndichiudzwa mashoko airwadza. Saka mumba mamusisina mufaro. Maresponsibility amai makatarisira kwaari mimi anga ari echi? Kuti murume wangu maresponsibilities aangaite mumba muno ndeapi? Ndandakatarisirawo kuti achave nevana kana neni, but zvakaenda nepamwe asiri izvo zvakazoitika. Totenda. Bishop, maresponsibilities emumba chaiwo anofanira kuitwa nemurume ndeapi? Alright, tinoda kutenda. Chekutanga ndoda kubva ndangobata practicality yenyaya yedu. Manzwa mudzimai ari kutaura nawe care. Yes. Chekutanga Bhaibheri shoko raMwari rinotizivisa kuti murume anofanira kuda mudzimai wake. Saka that issue ye love and care chinhu chihombe. Love and care inozodzika manje yakuitwa downsize kana kunopinda kune zvinhu zvinenge kuuya nemari nezvimwe zvakadaro. According to our culture, in fact macultures mazhinji enyika ino, murume anofanira kuita take care of mhuri yake, primarily financial. Aisiriyo gender based violence kuti tiri 50-50 about nini murume ndo ane mari yakawanda. Hazvisiri zvere Bishop.
50-50 haisi 50-50 paresponsibility i50-50 pakuti tese takakosha pamberi paMwari. Okay. Genesis chapter 1 verse 27 noti Mwari wakasika munhu nemufananidzo wake ndobva amusika ari murume nemudzimai. Kureva kuti Genesis chapter 1 vakasikwa pamwe chete at the same time. Genesis chapter 2 ndiyo inozotiradza kuti Eve akazodonzwa kubva mumbabvu yaAdam. Saka pavakasikwa pamwe chete zvichinzi Mwari avaropafadza achitoti ndakuropafadzai, be fruitful and multiply nezvimwe zvakadaro. Vakangoropafadzwa vese at the same time, kureva kuti mukadzi nemurume vakangoenzana, vakangofanana. Ndiri kuedza kuti murume patisani ndiye musoro, mudzimai hapana pomboona kuti mukadzi uyadherera uyu because dai undimbomupinza murodhi mbichana ari kudhere, ane kakudherera kainako. Right, izvozvo ichokwadi. Vanhu vane kakudhererana kavanoita. Kana madzimai dzimwe nguva anokwanisa kudherera tokunyongonya kuti aiwo. Ndosaka Bhaibheri richiti madzimai zvisei pasi pevarume venyu. Ukaona zvichinzi pasi zviri kureva kuti wagara uri pamusoro. Saka vamwe vanotadza kuzogona kushandisa nzvimbo yaakapiwa yeye kuti ari pamusoro, ndosaka achinzi mubatsiri wedu. Saka kana aipapo manje waona kuti aiwa uyu munhu uyu anenge akunditosora, ndo patiri kuti paya rudo haruzorove because the natural response is ada kurohwa. Saka tiri kuti rudo harurove. Saka ndo zvatiri kuti narrative inofana kuchinja. Takufana kugara pasi tokurukura. Ukaona hondo dzese dziri kuitika panyika even izvezvi tete Tilda akati tisataure mazita, but dzihondo dziri kuitika dzacho idzodzo uchaona kuti vanombotanga vachiita zvemabara, voita zvemabhomba, vozoita kupera kwadzo vanozogara pasi votaurirana. Saka hondo chaiyo haigadzire chinhu. Alright. Saka papane zvakazochinja rakati mukoma vachiri kuramba vachi mukoma sezvamuri kuona vatsvukirira, madhamu vatsvukirira, vari kuchengetana mumba. What made them change? The decision of changing yakabva kupi ngoma idini? Chii chakaita kuti muchinje mutange kuremekedza mukadzi wenyu? Ndakazosanganawo nemukoma wangu anonzi Takers, anoshandira kuPSH, Population Solution for Health. Vavati pano mazuva ano tine chirongwa chatakatanga cheLove Should Date. Chimbouyo timboungana padare iroro chimbotaura zvinoitika mudzimba. Pekutanga pakandinvita ndakukwanisa kuenda ndangoti zvimapurogiramu apa muchiri kurova masini. Kwari zvimapurogiramu ndezvenhema izvi? Ndezvekupenga izvi. Saka second time amfuna mfana wangu chii chaitika, ndikati mukoma ndabatikana ndouya futi pa second time. Second time yacho pandifonera mfana wangu usarekedze kuuya nhasi. Saka ipapo ndakanoatenda, tosvika kuya ndoona turi mapasta, turi nevamwe vanhu vanga vari musituation yangu vakatozvidariko, vakatozvipfuura nesu tichiri mumasituation. Saka vanhu vakawanda vaitotaura, but first day handakukwanisa kutaura. Ndangonzwa vanhu vachitaura masituations avo vachibatsirwawo nevaititungamira. But third day ratikazoenda manje ndora ndakazokwanisa kuita open up nyaya dzangu, ndopatikatanga kubatsirwa. Kubva ipapo ndautenda program yeLove Should Date, ndakabva ndatanga kuchinja kuti mhuri yangu mangwana ichange yakamira sei. Patazotanga kutotanga kushanda svikira tazobva pamba pamama patatanga kunoroja. That's a great one. Kuona murume abva pamba pababa namai pamwe hatingazvione patisani nekuti pamwe wakabva uchiri ne17 but it's a great achievement. Zvinosindiwa Bishop. So zvaisangana natete zvavari kuti zvakachinja zvatinganzwiona tete, chii chaitika kwamuri tete chamunoona kusvika masvika kuti murume wangu achinja, is now a changed person? Chii chakaitika tisatadzoka kuna Bishop? Chakaitika ndichokuti murume wangu asati achinja paita zvemadrugs anga asina kana time nekugara neni kana pasi tichironga upenyu, aingoita zvinhu zvake ega. Saka iye zvino takukwanisa kugara pasi tichironga ramangwana redu revana vedu. Apart from that, kana wakungogara mumadrugs, kana ukambura kwacho pane pasina pakisina, everything is just done. So yet time yekuya kumbaira chiti mukadzi wangu ndauya kuzorara kana madrugs anga kutotonga zvekudaro. Madrugs anga kutotonga nekuti aitogona mukativira tete mukaramba muripo. Ndakaramba gomera uripo. Unozomona kuti mukadzi akadaro ne. So were you getting kunze chii chaiitika pamadrugs apa? Wanga usingachanombooda mukadzi usina basa nemukadzi kandi waiti ukabuda panze waizowanawo masini chii? Nyaya yemadrugs hautombozvifungi, unenge utongori muzoni yaungori okay wega iwe,
kutoti everything is okay tongoti unenge uri paroundabout everything is okay unenge uchingotenderera uri papo saka dzimwe nguva waizongo magumbezi ukikakekwa zvobudeni kupi kwacho tinozongopedzisira semunhu wechirume ka wazongoita zvinofana kunge zviitwa. But you are happy now? Yeah, I'm happy now. Madam, you are happy now? Yeah. Mfundisi chimbotibatsirai kuti murume kunzi anzi murume mumba anofanira kunge sei, because likutoona kuti vakambovictimizwa and now akachikurira chirwere chaimunetsa chemadrugs nechekunetsa mukadzi. He survived that process. So tisvike pamalevels there, what is needed from a man, what is needed from a woman? Chinonzi murume isimba asi simba rekudii? Kukiya mukadzi? Kwete simba rekukiya mukadzi. Isimba rekuchengeta mukadzi. Isimba rekushandira mhuri. Isimba rekuti ngatigare pasi titaurirane. Isimba rekuti mhasuru idzi dzinokwanisa kuparadza asi ini ndinosarudza hangu kuchengetedza. Ndinosarudza kuti pane kuti ruoko iru chioko chakaomarara chinotakura chidhina chirove dama chinopuruzira dama. Saka chinonzi murume irresponsibility vamarara vambotaura advocate. Responsibility, what is responsibility? Ability to respond to issues. Saka murume hakusi kugona kuzvarisa, irresponsibility, icare, ilove. Mudzimai on the other side kugona kunzwisisana neumwe wako, mudzimai kugona kumira neumwe wako, kuva mubatsiri akakwanira umwe wako, kuva munhu anonzwisisa, kuva munhu anofambirana neumwe. Umwe musoro, umwe muiri. Chakakosha pamusoro pakati pemusoro nemwiri chii? Mwiri aufambi pasina musoro, musoro aufambi pasina miri. Ndizvo chaizvo. Come on. Yeah. Yes. Tinotenda. Chidzidzo chatinodzidza kune ava vairi ndechipi Bishop wamwe? Chidzidzo chatinodzidza chikuru ndechekuti matangiro nyangwe akashata asi magumisiro you can change your story. You can change your story. Come on. Nyangwe muri papi, nyangwe vakatitarisa izvezvi, izvezvi mwe munhu ari kutofunga kutorongedza mangwana kuti ndiri kuenda, but you can still change your story mukadecide kuti marriage ipere zvakanaka. Just a personal testimony. Ini ndakapinda marriage 23 years ago. Pandakapinda marriage andambobvira ndaita counseling. Saka marriage iyo yairwadza. Zvokurwadza zvezvo zvokuti kuzosvika one night taiti kana tikanetsana taitaura kusvika kana 4 makuseni. One night ndobva tazitaurana nemudzimai wangu kuti makore ese tarwadziwa nemarriage. Let's decide kumbonakidzwawo nemarriage makore asara. Yes. So we had to work on it. And it's not easy. It takes time. And dzimwe nguva undozvinzwa zvakudzoka futi kutoti ndomupaza uyu, but you have to stand your ground as a man. Kuva murume kugona kuzvidzora. Iro simba riripo. That's powerful. Bishop, toda kukutendai nenguva yenyu munotipa nguva dzese. Whenever we invite you, you're equal to the task yekuti dzidza kuti dzimba hadzisi nyore, but it's workable. Matouya nematestimony ekurakidza kuti dzimba hadzisi nyore, but vakasarudza kuti we will be victors to this. So kana tine maproblems tinoita sei Bishop? Kana pane maproblems toti vhiringana neumwe wangu ndakunzwa hasha dziya dzakuda kusimuka. Pane phone number yatukisa pa screen apo. Iyo phone number iri kubuda. Yes, phone number iyoyi kuifona nyangwe airtime yako iri kuminus inongonopinda. Nekuti ndiyo inonzi toll free. Haina toll gate pakati, unongonofona ichibva yanopinda. Every time 24/7 365 pane munhu anenge akamirira kuti ungomudza kuti inini hama yangu ndikutonzwa kuda kutorova munhu. Iyo kudza mashoko ekuti izvezvi ita chakati nechakati kuti ugone kuzvidzora. Ndo zvinotibatsira izvozvo. Rudo harurove, love shouldn't hurt, utando haluhlukumezi. Makugona nechindevere chete. Yebo baba, siyakhuluma. Bishop wamwe saka. Thank you Bishop. Tinotamba chingokoka muchingodzidza simba radzo neumbiridzo dzemure zvakatikoshera izvozvo. Mukoma wangu ndinotenda nerudo rwanyu. Matangira atinoita muupenyu asiri wamapedzero atinoita. We have to make a decision and choose. We respect your decision that you did. Tete tinofara kana muchifara. Yeah. Thank you very much. Tinokutendai. Tukuti 22 December tichakushedzai Bishop. Kune dare guru timbobva akadzimba dzevanorume. Vachitudza kuti kana ndichibhabhawa ndichingonzwa akapfunga kuti rova. Nemwe mufano wanga indudza blaze. Dzandarova nhasi dzirongoti rova mukadzi. Saka 22 December tine dare guru. 22 December make sure kuti uri kuya
register pafomu riripo ipapo pedu padare remachinda dare guru tikuinvita 22 December munhu wese ane maissues vanenge varipo vana bishop for counseling tichashedzawo futi vanenge varipo vemaorganization mamutauro matinonzi organization yedu Population Solutions for Health PSH ichifandwa neEmbassy of Sweden. tichavashedzawo tidzidzisane zvakawanda mudzimba 22 December make sure kuti uri kujoina uri kusaina in fomu ndo riri kubuda ipapo tinokutendai bishop wangu Iswaga tinokutendai nerudo rwenyu nenguva yenyu siyalibonga ngoma wangu ndinotenda mutete thank you ngoma rudo rwenyu rame rwakadaro musachinje aiwa apota ngatisangane muchikamu chedu chechitatu dare remachinda tinokutendai. yembe tinokutendai nerutsigiro rwenyu pazvese ndimi munese chikamu chedu chechitatu chedare remachinda 22 December anese pazve uda kuti panawo nezvauda kuti tiite nesu tarisa namba dzakanzi chipo pane zvakawanda zvinokwanisa kubuda madhiri ngatite madhiri dhiri day ndimi munese pa22 December kuti varume vese vari muno muHarare vari kunze vanokwanisa register pafomu riri papo tinge titambe tese tijairane tibatsirane tiende kumberi. Chikamu chedu ichi ndechechitatu mubvunzo mitatu yekupedzera muzuva ranhasi ndo yatiri kuvhara nayo but pakaipa ndotanga dare regai ndimbotanga nembe vamuparinga makadii padare nyaya yangu yakamira so I'm married for more than 20 years mukadzi wangu started to drink beer and she drinks beer every day. I asked her to stop drinking beer. She said there's nothing wrong with the drinking beer and kana adhakwa when she's drunk she likes to fight a lot. I'm tired of this. I'm thinking of ending this marriage. Help me please ndisati ndaienda marriage iyi. Right. Yeah, akuti mukadzi akatanga vane 20 years marriage. Akutanga kunwa doro. To me ndo paakatanga kuzviona. Why? Because reasoning yekuti harina chakaipa anatanga kuchifunga ipapo. Chagara chiri mind make maybe aihaidha achivanza achita kunze then apa aopena up. Challenge yaapo now ndeyekuti muri yapo ka. Ndo amai vana vako. Chachidhakwa. Anogona amene kana ari munhu wechechi kana asiri wekuchechi hama pane mhuri pawakarora pane vana hama dziri involved dzakatambira pfuma gara pasi amu wangu achinja zvaari kuita ndezvizvi ndeizvi inise murume wake handifare wombonzwa pfungwa yehama dzake pachidhakwa chako kuti vanofungei nechidhakwa chako ende iwe kanosisa zvigamuchire zvaari kuita because ukaona mukadzi atanga doro maybe muchinda yaano iyo usinganwe baba ukukisa zvakakarwa nepasi ende zvinoitika kudoro even achinwira kumba no anzi ndomwa kumba ndomwa wine chete ndomwira kumba alcohol is alcohol doro idoro kudhakwa kwewine nekambwa kudhakwa hazvina basa kuti ndanwa wine ndanwa hwakanaka unonaka unodhura kudhakwa mukadzi uchi achidhakwa pari kuda spiritual help yekumubatsira. Number 2 maybe kuinvolva hama dzekwaakaroora kuti mume wangu akunwa ine handifare nazvo ivo ndo vanokudza vane zvavanokudza mai vake vaimbodaro saka ndofunga kazvitori dzavo namai vake zvinotobuda ine handichagoni todii nechidhakwa chenyu ichi unenge wavasungirira because dzinenge dziri kukiwa futi bo dziri kutaura kuti faiti dzaanozozvova kana adhakwa pakaipa no vangaita mai avo no indozopinda legal nesocial tanga emvangeri no kana mukadzi atamwa bhiya ratobhinya baba pamba ukatoona mukadzi akutomwa doro ratobhinya because now what we are also looking at tichitarisa vana vanodzidza from parents saka akutanga kuti tigurumira vanhu vakaoma ndakutaura what we see and what we appreciate vakadzi vanonamata varume vanogona kudhakwa bhaibheri nototi kana kuine mukadzi ane murume asingatendi murume angadzorwa nemufambiro womudzimai wake obata dai nyaya yanga iranzi murume wangu anetsa nedoro nechihatai but kana mukadzi manje ari kudhakwa ndiyatotaza kuti pamwe anenge aine wana most of the time ichi tichimhanya unotsvaka zvekudya saka tasira wana chidhakwa anenge akusesa futi wana nemasese iya sadza mwana wangu chaianenge kuti kana pakamudai vanhu mupei mwana wangu atava kutomwiswa futi yetitenda age saka ndakuguruma imba yezvidhakwa
nekuda kwamai wacho bcause vana vanodzidza kubva kuna mai. So I think tiri kuona society tanga kutogadzirwa ipapo kubva saka hatiri vakadzi vakatanga kuva doro atomabhinya saka kuona akuta fight akutorwa pa 20 years before doro there was peace. Mu 20 years after tapinda mudoro yahondo zvazvibhakira because pane bhinya rauya mumba. So madzimai akangoita ratobhinya haachagari mumba haacharari mumba haachada kugara pasi akuda zvibhakira kumukadzi nesociety yatiinayo today. It's not acceptable zvinhu zvatisingagona. So I think pa moral standard yadona madzimai ngaazikanwa nekuenda achinonamatira varume wavo kana vachinetsa. Ndozvotoita mufundisi murume wangu andinetsa amene kwavanenge waita makadzi kuti ndinamatirewo kwavari ikoko achidzora ndiye ka big bone ndiye anomira kamusha vanotonzi mai vemusha. Zvinoti aini ndauya pamusha paya ndatofanira kuudzwa kuti nhasi unofanira kuvatrena because Mike Tyson akagadzirira unomira uzi hapana kumira mushe ukangoti mari yesauti kanzi hapana unzi wakajaidzwa watota kutopa uro nechidhakwa ichi. You see, so I think paita dambudziko kana tadaro. I think also it was chachinjiri mysterious even society ukatasa back then umashure kuti uone mukadzi even akabata coat kana rebolinyas kana black label but iko zvino wakufamba wakamabata pitbull baba aine pitbull baba chama mamoro standards adona shumba mamoro standards adona ndiri kuti ona ka paita dambudziko pekuti even vana automatically zvatozvidhakwa wari kuti there is violence there also. You see vakadzi vanozvise pasi pevarume saka patonebhinya. So I think what he needs to do is to involve the relatives, which is a good advice. Ngaainvolve my relatives emukadzi uyu avadedze akadhakwa ndochirungu manwa here ndiri kutomwa izvizvi woti sekuru uyai mukoma uyai mopinda padheni zvibhakira zvobaka varipo eka uchitika ndo zvandiri kurarama nazvo every day. So I think kuri kutenda marriage ndiko kwataura kuti ichi nditakutochiparadza ichi ini chatoparara kana mai ava vakatoteerera ngavazive kuti doro rauraya musha hakuna musha unomira kana mukadzi chichidhakwa kwete. All right, but son, let me tell you one thing. You'll be shocked if you know the number of women who are now drinking. The numbers are staggering. But one of the key things you have to do is moderation. But I don't know what's so bad. But I don't want. And now you also be shocked. In I get to conferences. We are in the Chichu. Rakabato akavhurira mavhesi musi wesunday unoto kana sunday kana sabbath unotovhunduka nesabbath here. You'll be shocked how many people drink. Vamwe vanoenda kuchurch vamwe unozodiscover vanoenda kuchurch. But problem iri about this particular instance threshold yadarikwa yatonyanya threshold because the moment your drinking is now threatening your marriage we now have a serious red flag. The moment right now marriage drinking yacho yatwa in alarm to an extent that the way she's doing it yakutokonzeresa kuti aumanamba machamuchaita amazvita. Secondly, it has now gone physical, meaning mumba mako mautochinja instead of being a home boxing match. So in that particular instance I'll tell you one thing, kubatsira munhu patisane unofanira kubatsira munhu wada kubatsirwa. Because ukaona munhu ane mareason kuti no there's nothing wrong with it ka ane defense unabatsiriki vanotone mavhesi mavhesi aripo haanotsvakwa unzi kana mudumu muchirwadza imwe mbichana haanotsvakwa. Yeah, but now chinoitika now ndichoti kana munhu achida kudefenda position yake hapana zvanomuita. So question kumubvunza kuti uchiri kuda zvemarriage here ndonyaya yatoripo. But majority of the times zvinhu zvanaona kuti unobatsira mumwe munhu asi totoona problem nezviri kuitika iwe ndopeswa problem iwe ndowatowa problem iwe. So for this guy let me tell you one secret person. Vanhu vakawanda they know what they want to do. Vanokuda kuzongopiwa courage to do what they want to do. Anozizoda kuramba munhu so anazonzi dare rakanditi ramba chi munhu so idoti mene kudaidzana sekuru wake kana sakuitira hazvichaita.
Because now ukazona ndakanziri right, it means they've engaged before, they've tried everything. Munhu but one of the things zvafana kuziva especially married. Chinhu chinonzi mahabits ndochiri kutorera marriage. Mahabits chaiwo. Satan aripo zvake. But drinking ikava a habit to an extent yakuthreaten a stability yemarriage and wauramba uchidefender hatapa mawani. Secondly, once it has gone physical, I don't know more. No. So baba wanaida uramba mkazi wao, let me be honest with you. Divorce is very personal. Get therapy, get help, try what you can, clear your mind with that. I've done my best. Because kana munhu asoda uchinja. But ndaifungidzira kuti aifanira kunyora tsamba kuti mukadzi wangu atanga doro kwete kuti ari kutonwa zvane time, which means because ngatimbotarasai kuti chakacreata kuti ati nhasi danoritenga doro murume wouya ozonzwa kunzi harina problem, ozonyora tsamba kuti anonwa. Aifanira kunyora tsamba kuti anwa. Ndoita sei kurati pafirst point ipapo rutorwadziwa nazvo, but kana chinhu ichi watomumba because mukadzi ndofunga akastada munhu wake ndohurova ana zvaanoita kurati mukadzi instead kuti mukadzi anwe adhakwe, mukadzi uyu ari kutopruvha kuti imba yanga yakadhakwa, tsano hana pawa hana pasi sori rova ripo zvamukadheira tengwa doro mumba kwete kuzoti anonwa. Iye ane zvaakatoona kuti ndikatonwa chaangatogona kuzonyora tsamba kudare fair piasi akudadari bozi yangu anogona kutorerwa kunzi wakanyora tsamba it's important for men andika even uri murume ako asikaende kuchechi zvakakosha kuti uroore mukadzi anosvika Mwari. It's more important. Uroora mukadzi anosvika Mwari, mhuri yako yakachengeteka. But people they change marufu. Munhu kana achida marriage zvake kana chechi anopinda andauti anoda Mwari ndati anosvika Mwari because pane munhu ari kuda Mwari nemunhu anosvika marriage kutsvaga. Saka vhesi awana mukadzi awana muchinji chakanaka. Iwo kana wada uchitarisa even uri murume, it's important kustada munhu nekumudzidza. I think also pane neglection iripo yakaitwa nemurume because mukadzi akatoona because vakadzi vanositadhaka akatoona kuti but takaribhinya ubva kare 20 years baba kuti anga asinganoti pamwe aimbonwa achinyara akanga ari munhu ndovazva nhasi ndoroira padheni. So it's onaka ini ndiri kutya marriage nemumba nekoti baba mwana seruda chiba ndebhabhara asida kutenga rimwe. Aiwa no ndiri kutya mukadzi anomwa doro mumba achireza vana wako pane honde ipapo murume wacho usingano iwo it's not easy. Aiwa bro nazviri ndovanoti patisani uyu munhu ari kuziva zvaada kuita ngangoita zvaada kuita tsamba wagona hako but anoranzikana kuziva you have got a decision iri right decision yako ipi yamukuti iri right iyo unonaneta nedoro hamusi kuiziva yada kuita babarufu izvezvi tikataura ti muta makamirira bhaibheri mikazhinji kacho dare tiri kwese dare rinobata vasanza vanhu vakasiyana. Mavhesi mangani mubhaibheri anodoro rakanaka? Mavhesi mangana hapana. Rinoti ratimoti rinonzi inwa nekuda kwemudumbu mako rinoti chii? Ndikuda kwemudumbu drink for your stomach's sake. Handizotifanira kuita here but iwine magrapes. So magrapes yaenzi ayakatsa kumubatsira mudumbu make mairwadza. It was like a remedy. Chiremba anga ingori remedy kuti kana mudumbu wako warwadza imborwa to but sorry ndarubatsira something now I was speaking as a lawyer. If you want any vesi unongoitsvaga chamwari. If you want just find a position vanotomwa right now vandovhumurira mavhesi vanawo vasingamwi vakutsvagira futi vanoshonyorora timboona mavhesi anotaura kunaka kwedoro timboaonawo tinotenda ana imwe azosararadzi but aibonga vanzi kuhipokrifa anonzi akutorina apokrifa unaro bhaibheri rero ririko rakagara but hariko vhesi rakadaro imo mamuna futi mapokrifa macho saka iwo kangoita dharobazi unozichienda kuapuro kwausina kuverenga kuti utende kuti aorai kana ChatGPT haina vhesi aina auriwani hakuna tinotenda mubvunzo uri kwamuri vamarufu. Haive dare I have an issue that is stressing me. Unfortunately my girlfriend ane pamwiri pangu ndakawirirana naye kuti ngatirorane before mimba yaoneka. Problem yavepo takataura natete tikakumbira list
I was planning to raise at least 3,000 flora. Musikana akazobuditsa mashoko okuti baba vangu vakati hatidi kuunganidzirwa mafufu. Ndinganzi ndakanganisa here ndikaudza mumwe wangu kuti imboshinga ndichiwedzera mari since vasingade mafufu. Aiwa vabereki havasi wrong boss, havasi kuziva kuti munhu akatokambura. Kana akamburwa ngaichidzika achida mafufu. Vakatokamburwa kasaka aiwa but 3000 mafufu here. Hakuna mafufu ndikuti vabereki pavari kutaura position yavo yekuti hatitoda mafufu vari kuti havasi kuziva uyo ari kuti hanzi munhu ndakatodya ende paakuti hanzi ndikaverong yekuti mboita shiri ari kuti ine nhumbu saka nyaya yacho chabuda. Saka iwo munhu kana musikana akanga atodyiwa nhumbu yakovha unotaura kuti even pamaroro pacho even unoona confidence dzei mwana akatodyiwa ka pane pauchati here unomubata kana asati adyiwa unogona kumubata uchiti aiwa mbotsvagai bhozi une chaunobata but kana ari nhumbu kawada kuti ngaaende kumunhu wake hauchade kumuchengeta ikatongobuda nhumbu iyoyi mudhara asisina simba aunoti mafufu ngavatokasika anoshayika mafufu anoda mahara munhu anoda mahara torai mafufu makanyara dai vamwana vamwe atozwa dareka akatara mafufu atoti chiudzai mafufu tirarama aduda une mashayaka mafufu saka madhara ari achiari kuti mwana udari raiti vozivari kuratidzwa tete vangatomhanya votonopato hanzvadzi dai tiri vamwe bhoza iwo akangoita nhumbu munhu ane munhu haungachengeta munhu ane nhumbu unotomuti tichienda kumunhu wako mahara uyo uzonoti achasungira rini masungiro embudzi baba mbudzi $20 saka wakazoti by 3 nonokuchiona ka 90 mbudzi dzotyisa tete vanomhanya budhi asi mafufu ayo tisi titori pataiti garai madya tinozorowa 2-0 tatongo 1 so far mafufu ngatibatei kana pane zvirango nokuzogadzirisana takabata tumafufu twedu because timu racho ukaripa mukana kumboti imbodzoka neyauyinaa toishandisa tinovapa advice akanohodha zvaanofanirwa kuhodha but after all amutambe chigemu kusvika palevel yekuti tida kukavhira nhumbu katikasike kuendesa mafu anoone pakangoti kakadelay time yenhumbu inokura inofamba saka iye of course I think ndopatisingutaura mamoral standards alright dambudziko gombere riri muzimbabwe patisani munhu anouya zviri straight tinomuitira udzinyi iye mafufu chakati wokutizisa munomunamata so society yedu haisati yagona kudevelopa capacity yokurespecta munhu anouya ari straight so vanhu vanoincentivizwa vanhu vanomitisa kwete anonyasoya achidai so wanzipe mombe 37 vana boys vaya vebhora mudenga vaya ana boys vaya akakunzwa nzi yagowa the next thing vautanga kuti no sakarora kuya here sakaroradi I think that's the thing we need correct patani kuti kana munhu auya akurespecta mafufu vamunoti mafufu haasitori mafufu because sometimes you also need to look at iri kumbobva kupi mari iyoyo zvaanengaita kuti arize 3000 iyoyo sometimes anenge apinda panhu pasingaiti ngatizivei kuti hapana mari inotenga munhu kuroora hakusi kutenga munhu kana uchida munhu ane mari chingogara wataura ndoda munhu ane mari but now iyi nhumbu ndinogadzira saizei haina hapana wanoenda zvayo so kana akatosarudza handozvitorikana kuti isanhumbuka bozi nhumbu aida kudyiwa ipapo yakato zvinhu zvavanga vari kuita vachirwa vakazati ndakuda mwana ngatongoitei inhumbu vanongerana vauya musikana akatodecide iwe unenge usati wavhuda teerera patisana anzanogerekana vauya joka waro kajara nazikupita wadipeta waruma tinotenda so anzi mukomana advice kumukomana ndeyekuti kudi I think ndo kwese riripo ka no advice iripo ndeyekuti iye mukomana zvaarataura ndizviri correct ikana wanziwo mafufu mbodzokera adzoke oita sei handivaramba iri mafufu anzi andohodha kana mvangeri but kana achida munhu wake achirevesa
mistake ndeyavo vari 2 haisi musikana chete. Chitaura nemusikana wako advice iwe musikana unonoudza ana tete wabudira pachena sha takaita era yedu toda kukavhira chinhu ichi ukazoona turu ana tete zvaramba tosangana kumafufu mumwe anokuchachemwa so tinotenda dare remachinda 22 December musangano izuva guru ukwatire vese machinda tokumbirai muuye tiungane timbotaura zvinotinetsa. Tinenge tine zvakasiyana ana chiremba vanenge varipo, magweta, mabusiness people vanenge varipo vachitiudza kuti toita sei muupenyu hwedu huende kumberi, even maebs chaivo tinenge tine nzvimbo yezvese izvozvo. Toda kutenda chibig boss Mr C mune yese pazvese. Mubvunzo wekupedzisira urika kwamuri vamarara majaira kuti imimi muri gweta munopedzisira. Tinotenda ende usaka vanhu vada kutibata vane zvavada kuti tesesa dare machina vada kuti pane namba dziri kubuda apa dzakadzi chipo batsa musikana iye anokubatsira pane zvese. Tinotenda vamarara. I'm 36 married with 2 children. Challenge is my wife is very violent zvokuti chero marovero anoita vana ma1. A small misunderstanding reaction yake anogona kuputsa zvinhu mumba. I have been patient enough when she throws matantrum ake. Recently takaita kubatana huru zvokuti vana vange vangochema. I have moved out ndaona kuti tingakuvadzane. Now she is calling kuti uye tigadzirisane. Ana tete have moved in kuti ngatigadzirisane sevanhu vane mhuri. Zvimwe zvese handina problem naye. But violent temper ma1 help. Right, muda legal here. Ngatipinde kwese. A legal domestic violence, just get a protection order. But the question is, does a protection order fix a person? The answer is it can't fix a person. Because we want to remember deep underlying issues. In majority of the times, zvakutanga kubuda munhu aine a particular setup. Hakuna munhu anongomunga ari violent. Zviro zvatanga somewhere. So this person, more than a court order, they need help. And part of zoti ngatitaurene, I think it's also a good opportunity kuti maybe ngatitry ku-involve vanhu vakati one day vanogona kutibatsira. Because otherwise, case ndiye munhu atoda help, cry for help. And most importantly, kana pane prospect of things can be fixing. I think ngatishandise mukana wewo. Yeah, but otherwise, court I usually recommend as a last resort. Yeah, it's not a good. Imagine uri pa next one bit ungozwa kuti mwanga ne court order against me. You know, last 5 years ago. Yeah. Yeah, normally munhu ari violent that way from the spiritual angle. Kune mweya inopa vanhu hasha. Munhu isi anotsamwa. But level yeanger inogona kuudza kuti zvaspiritual kune zvinobata. Zvisingadei imba. Do you know kuti vanhu vanogara kana 20 years marriage but murume akatsamwa anogona kuudza mukadzi wake kuti haundizive. Chiri kuti haundizive chinyowani ende chinorova. You see why? Because pane zvinopfeka vanhu vanotsamwa. Yeah, true. But pane zvinopfeka munhu zvokuti anoita violence zvokuti iye pamwe hazvide. Zvinhu zvaanoregreta after aita all the time. Saka unenge wakuti aiwa uri kuzviitisa every time zvinouya. Saka unosika spiritual help guidance pa prayer kana kuenda kuvakuru munonamatirwa maanger issues ariko ekuti ari spiritual. Saka munhu wako anotokuda lavha naye zvava nemunhu ari suicidal. Ari dangerous kugara naye. Unopedzera wakutyadzi mai kototi unoatyaye kuti ndikazongomupindura this way anoswera amwe apiki. Zviri mumba wako togara unenge wakutovigira amai vepamba apiki. But unofanira kunge achiishandisa. Kana unowanza mukaka unongotenga kesi yemukaka kuti munodhozana zvaikuita. Matipi baba ugara nekesi yemukaka. Mwoyo wangu itombodhoza kana zvanwiwa zvinhu. Tinotenda. Baba Rufu. Azaro mwachi. Baba happy. Vanhu vakatsamwa ndezvezvese. Pane hono baba. Yeah, I think chakaipira violence, I think it excites the waste passions of the flesh. Kujaira ukangotanga zvokuurwa chete. Yatohondo. I think zvinonakidza. Bullying, kurowa kana uri kuwina. Zvinonakidza singaiti. I think even iye paakapinda mumechi watonzwa takangobatana pauro. Yanga iri 50-50. Chinorowa chi. Munhu achandomira chahatambi. Usamunyama unoita. Unomurova ofa ari atanga nyaya yowamedhara. Saka violence. Saka pakadaro indosedzera ngavaramba. Unouraya munhu ka iyo alright iye angokurova mbama ongoti ari gani umupindura ndimurume chibhagera munhu afa auraya mukaka wane criminal record. Saka the better ukaona kuti chinonetsa chinhu ichi kuinga mabhuku. If anything goes violent, guys, leave. That was the advice. It will kill you. Number one.
Number 2, it also puts you in a position where you can kill somebody. Yeah. But of course I think chinyanya kuda kubudisa marriage munhu it's a doubt zvimwe zvese izvi mira I think pane zvinhu tu baba uno ndebvu mudenga vanokuuraya vanhu alright ndikuzvibata zvinokutaura anagweta vaona dzakawanda wana rukota kwauraya vanhu vanga vasingade kuuraya ndisi kuramba usamuparinga ndikuzvibata zvamukutaura but ndiri kuti violence because imwe inogona kutanga iri habit yemunhu kuti atongojaira kuti matanga muchingotukana kuti mwambozamana yena achiti zvinonakidza mukadzi akatoti andomira naye kuti ada kujaira manje paanozokana achitopinda futi yatova yehabit handika kuti munokwanisa kugara pasi zvaanzi mukadzi akuti ngatitaurirane motoinvolva vanhu wotokubatsirai toka mukadzi wototinduka kana kuti munotoaplya munotoenda kuno vanonamata kana iri mhepo yotodzingwa munhu otova normal life yotocontinue adauti ari manje wauraya trust zvinhu zvokuti kutanga kuzvigadzira zvinhu pakamburwa munhu saka ini ndiri kufunga kuti paviolence kana paine vakaseparata vakaita zvakanaka he can try to work on his marriage ari kura achimboaplayawo zvokuti vemweya vamubatsire pamwe mweya wacho unotoenda akatozotinyora achiti ndigere warume ndigere ndakagarika handicharova kana kuti anoaplayawo anouya nevaya vanotoisa counseling kuti no mukadzi otogara naye pasi kuti musha hatirwe wachitopota vachiti pewiki vachishanda working on it I think you can work. Are you saying kuti munhu haazivi kuti amufanira urwere? I don't know kuti probably maybe pana kutiziva kuti yakatanga iri habit here kana kuti mweya wakadi wakazogara munhu nokuroora wondirowa aindinohenga tinokutendai darerachita pazvese mune yese pazvese dzakanga nezuva guru 22 December tokutendai pazvese vada kutibata vada tipatne pamadhiri ese amunoshora titetesese dare machida batai nhamba dzavanzi chipo dziri kubuda ipapo Mr. Big Boss mune yese pazvese munhu wese make sure kuti waona fomu redu riri kubuda redare remachinda fill in register ipapo tozeti tiri vangani vari kuda kuya mablades wakaipa mufana wangu Boss Afrek mune yese pazvese vamureva tinotenda thank you very much kuti aiwa dare tinotenda kuita tenda ini ngwana boys dzesmoko bei kwazvo newaka tinotenda tisakadei musvoto rinotera dare remachinda.